Radio, Wagwan Party people, welcome back to my YouTube channel. Yes, I think Mangona zaitwa na Calaz. So guys, ine zero ndataura nya ya Calaz na Freeman. And pano vanhu vaifunga kuti ndirikunyeba, I don't know why. So ndichasa ma screenshots enya idzi pa dzavai postira na pa Facebook pakupera kwe video rinoiri. So that vanenge vasiri kubvuma ndirikutaura chokwadi kuti Calaz na Freeman panenge pane beef, pane zvirikuitika. Muzvionera mega, mobva manzisa nya. So mvunzo wangu ndokuti parikuda kupa ngavangoita clash. Ngavangoita clash zvipere. Vakati pa clash toziva anopedza masports, but imi I think dzinye dze clash anopedza masports munomziva. Ndaona pa last video vamwe taura kuti hanzi Freeman pa clash anofa, vamwe vachiti chi pa Zim Celebs pa post wa Freeman akabata ma awards emanama. Calaz akabata zvidhina. So vanhu vakawanda umwe nomwe anokusai drag, but it is what it is. Tinongoda ngopedza masports pa clash. Ndo inopedza zvese. Topota ziva kuti nguru ndiani. So tell me what you think in the comment section. Who do you think ano win a clash? Ndiani anopedza mumwe? Mabanditi here kana kuti magalis? Aiwa, vanopisa. Vanopisa. I think clash yakamboitika na Calaz na Soldier Love mese maiona zvaitika. Soldier Love aiva ava zvake, but Calaz wacho asiwe why. Aswe pondo. So msasaiza futi brand. Msasaiza brand. Yes, aya. So don't forget to like, don't forget to subscribe, guys. See you on the next video. Ciao.